ndakapinda mudare musi taura nyaya yako makatibhovanisa zvinhu maunobva ati handina kugutsikana nazvo pamatichimbonogara nekuti makati ndisari pamba iwe ndakunawo masitendi kutora zvimwe zvese patasvika makati mbonogara 3 months patasvika ndibva takunogara ndibva tatisina takatadza kuwirirana ndibva ndafona kwamuri mukatifona nemupurisa ndikwadheti chemuzuva kuno chizi ndinhasi akangobva kufonerwa ipapo akabva kufonera mai vangu kumondarwe kunogara kwaharare zvikanzi ndikuuya ikoko da kuzomunya mushonga pamberi penyu uda kwokuti ndimukufurana nemwana wenyu kuti mude zvinhu zvangu mude pfuma yangu ndibva ndatofonera mupurisa ndibva ndati nezvaataura zvikanzi asiya tigonoti chokwadi mangwana ini ndabva ndati akuita noisi ndokwanisa ndibva pamba zvikanzi kana pasingazake sururu ndibva ndasururuka ndibva ndaenda kumba kwahanzvadzi yangu makusena achakabva amuka ndibva apira bhazi kubva kuharare ndibva enda kumondarwe panosvika kumondarwe ndibva atanga kuti vatuka ikoko achita noisi toda kubatsirwa nechochangamiri ndechekuti tingopaatichimbonogara 3 months kana matadza akanga akumbira kuti nokumbira kumbonogara noda kuti pamatisi ndienda akuna kugara oda kokuti andase ndanda kupasha ndakakufonera mukamati ndauda kunogara kumwasha Tipe ende pamoja mambo ya andisiguramba patumukazi ari kuramba zvakaka tinestendi wani ndira ndati iwa wakuramba kuti mshewe wewe muoni ndamira nyambo Felix banga panani akabva kumusha wamira nani ndozvanga ndokurohwa asi uyu manje zvakachitaura uyu anga achida achisinza kuti ndope mukana wekutaura uyu ndopanga achiti muda kutaura kuti apa ndayandiri maya mese mukuya kuzoperera sei nyaya yangu naadzimai vangu imi ndikuda kupesanisa ini nani nazi munoda kundidzvinyirira ndo zvakachitaura tabvinyaradza kuti unyaya chitaura nevanhu zvokuti kurova ambuya wangu ambuya kile ayo ndozo vapari kodi ndiani kwa iyo chizora ndaba kuti nyama chakakura ro ndofuka ndazvinzi izvozvi iwe uri kuzunzire musoro mambo pindura kuzunzire musoro hazvinei newe wanzitaura right munhu wandatuma auya andipa feedback andiudza zvaataura unei nazvo zvokuti wange uchidii kodzero dzavo pamwana wavo hazvinei navo kana vakasunza uruoko vari 50 wakatora mwana wavo hazvina kana basa zvokuti wange uchida kurova usikade kurova anokuvimba newe mwana kwete zvimwe zviseiva yako ipe nyaya yekuti yamaibauya tomatopedza ipapo wagara matapatapedza paipai mambo tibuda munomati ende munosheya ndasvika kuiko ndobva ndabvunza mashere vawira murume ari kuramba zvese zvanyoswa nomukadzi panapa murume akuti hatina mukadzi ati tine mastand 4 tine mota tine mubhedha tine wardrobe kitchen unit masofa mafriji maviri deep in upright vanogara nestove yemagetsi vanogara kuharare munogara kune kuharare kuripsiti toraya vanoona kuti kunyeta kana kuti kuita sei ine chinhu chandabvuma iwani chekuti ndine stendi kuretreat patiri kugara isusu ndakasadzirawo vanouya totenda pamusoro ichangamira patikatombopinda mudare muchitotibhovanisa akatobvunzwa
akatotora akatotora pasitendi makatomuti iwe waibva pasitendi papo wamugara utora zvimwe zvese usiye mukadzi ako agare nemwana ipapo iwe uitako zvomwe mudzimai vanga varimo mudare vanogona vakatosvinzwa iye ndiye akatopindura ini ndakazopinda ndikati kune yechi4 iri kwarusape ati tine 3 kwaka asi nhasi patiri kugara ipapo sezvamakanga mataura mudare rokutanga changamendo zvandinongoteedzera asi unoziva apafana kwachigare nebaba vana unozi ndonyarara pana zvimwe zvinhu zvekuti teta unge tiri kuzviita asida kutaura chokwadi pane zvimwe zvinhu zvisikada kutsvaka vanhu wazvinzwa ndingambotaurawo pandakauya paya handina kuzotaura mina ndimutaura pandakupai vanhu kuenda kutaura panhu vakafana handigoni kudzokerera ndiita kunge ndiri kudhikirisa ndatuma kuti ine aunda anangoti sezvinhu zvanyoreswa namadhamu vangu handiti vane umbowe kuti tinazvo mapepa acho kubva kune kuretreat yacho emastenda yacho ese ina ndakaita bepa randinaro ndo vanawo ese ari kutsvaka anawo ese ndine imwe chete patonogara chirega titaure tichiti isusu tiri kuti mazvinzwa imimi tiri kuti stendi yacho yaari kuda kuzoga inini handina kwekuenda nekuti ndopa mubvamutsa wamakatitonga uya makatiti endai munogara 3 months ndikaenda kuharare ndikanokwereta chimbadzo ndikawirana nemukadzi madhamu inini zvamuri kuti kumbare kune girlfriend handichaenda kumbare ndobva ndavhura musika pamba ipapo ndobva ndavhura gasi rangu ndavhura musika wangu ndikati kumbare handichaenda ndopatiri kuraramira zvaizvozvi ndawaona kuti ndavhura musika ndakunzi zvendibve pamba paya saka ndoraramira kupi muri kuwirirana tanga tichiwirirana asi nyaya yedu yapinda vabereki yanetsa inini nemukadzi ndakabva panapa mukatiti endai munogara 3 months tasvika kuharare kanotenga chikafu che$70 warasvika pamadhamu buda pake muri tuno mukadzi mimi muri tu endai kutrasirwa mari ndaipe imwe nyaya munofana kusecha kuti zviripo here kuti mukadzi ari kudasiterekere pamusha kana kuti ada kuti musha uite wake kana kuti ada kuti murume akabva awane chuviri kana kuti zvinhu zvacho zviripo here munofana kusecha asi mukadzi abagare vangu nezvinoita murume no ndo basa richo munofana kusangana nazvo ndopapo iwe uda kutaura ndakupa idea aya nasindozorakire payment kunguva chacho no ndakupai mukana iye ari kupa vanhu no varume vanhu vanoenda kupai vakakwana taura naiva vandakupai vakakwana nyaya ndoramba yekuti kana ndakupai munhu muda kuzoda kuona ini chaiye chaiye chembizi tinacho